Bodhoro rine pikicha munoriziva? Ndotenda prophet. Pikicha yamakaisa mubhodhoro ndeyani? Ndiye murume wangu. Muruda kuti zvidii maisa mubhodhoro kuti zviite sei? Muda kuti tidzokererane. Muda kuti mudzokererane? Chokwadi prophet. Chii chakaitika makarambana? Chokwadi prophet. Bhodhoro makaisa rini mupikichai? Ndakariisa muna April. April taane mwedzi mingani kubva April? 6, half a year. Dai anga ari mudzimai akazvitakura anenge atova pedyo nekusununguka. Muri kuona zvichishanda here? Makatomirira kuti zvichashanda? Ndanimbori netariso kuti zvichaita asina kuti unoti apa hapana nguva yacho yarebesa. Alright. Saka muri kumbopota makabata bhodhoro momborisheka? Makanzi munopota muchisheka? Chokwadi prophet ndo zvandakaudzwa. Anzi mukasheka ndokuti pfungwa dzake dzitenderere ikoko? Notenda prophet. Uyu pfungwa dzake hadzisi kuzotenderera mwana wamai. Uri kutopedza hako energy uchisheka chi? Tarisa one kuti pikicha yacho yaita mafufu manje. Ndibatsire prophet, ndoda kuti zviite. Makatanga muchisheka kangani pazuva? Ndakatanga nichisheka ka3. Apa maakusheka kangani manje? Chetogonoka verenga ini. Murungoti mukabuda panze kunogeza mapureti mukadzoka mosheka. Chinopisha. Panangozvifungira pesi chero ndakatogara ndosumuka ndichinosheka. Ndoda kuti ndikutaurirei chokwadi. Nyaya yamafambira iyi ndikuda kutaurirai chokwadi. Hazvibudi. Denga iri rinoona chokwadi chichibva chaiswa pachikero. Saka haugare wakabudirira muna zvose mwana wamai. Denga harizodaro. Mazvinzwa ka? Saka mungapedza zvenyu nguva mbotenderera kana muchimbotenderera endai zvenyu chitenderera, but ndangoni ndikutaurirai chokwadi. Ndatoneta prophet ndosaka ndaya kuno. Ndati ndikuudzei zvamuri kuda kuita hazvibudi. Hazvidi? Hazvibudi. Hazvibudi. Makarambana nomurume uyu handiti? Chokwadi prophet. Ndokubva maenda kubva manoroorwa? Chokwadi prophet. Ndokubva maita mwana 1 ikoko? Chokwadi. Uyu murume uyu makanga mune vana 2? Chokwadi prophet. Handitika? Sei makarambana naye uyu murume uyu wekutanga uyu? Ndakatorwa nanasisi vangu nanatete vangu tainge tichitambura, saka zvizhinji ndaingobatsirwa kubva mumba kwedu zvese nerendi, chikafu chaidya wana nesu nekupfeka zvese. Saka vakati taneta nazvo chimusiya murume takuwanira murume anokwanisa kuchengeta ndobva ndabva. Muri kunditenderera? Manditenderera? Mandidini? Ndabvunza kuti sei makasiya makamusira urombo? Chokwadi prophet. Ndo zvamunofana kutaura kuti murume uyu ndakamusira chii? Sofa ari sei sofa? Prophet, saka ndikuda kudzokera. Ari sei sofa? Tichitaura nhasi. Ndiri kuona ML ichiti ndikaona imwe yacho ichii mota iyi? Fortune. Ndikaona Fortune achiti ndikaona ichibuda nekunana avhonderoku. Ari kugara kupi? Chokwadi prophet ndoko ari kugara. Imi muri kukambozuma. Ambassador. Television. Saka maakuda kudzokera nhasi kuti aiti zvaita sei? Haukwanisa kunichengeta wanda kuda kutenga. Hazvibudi. Hazvichabuda. Hazvidi. Hazvibudi bamai. Hazvibudi. Hatisuda kukunyeperai kana kukuzorai majarini. Hazvichadini izvi. Makairasa. Chingoigamuchirai kuti makaidini. Because iye akutotaura kuti ndanga ndakarasika isi klasi yangu iyai. Saka kana mukasheka bhodhoro seika, arikutaura kuti haisi klasi yangu ndanga ndakadini? Vana prophet haasi kuchengeta vana. Haasi kuchengeta vana. Haasi kuchengeta, hapana chaanopa.
Saka pane kuchengeta here kunopfuura kuti vana vabhadharirwa chikoro. Prophet, kana akati iye akanipa mari ndikudya nevana vake, ko iye kuti anzi baba izvezvi vana vandinawo ndo vana vake anokona ko umwe mwana uyu sei baba wacho musiri kuwaitawo izvozvo? Vakatiza wakaenda kuSouth Africa. Television. Pane pamwe pokuti unenge uchida kuti vana kaiwo uchida kunanzva futi iwewe. Zvakavhara nama idenga iri. Mwari anoramba. Dai Mwari asingarambi, dai vamwe vedu muno takatofa, because varipo vanotichiwira kufa. Asi Mwari anoramba kuti Saka chero mukada kuitira munhu, chero mukaita zvakaita sei mai, muchazondirangarira. Mutochenjera kuti pamwe pacho muchabata zvinokuwadza mozvikuwadzisa. Because ucharamba uchitara zita remunhu ka Mwari achimurwira kuti kouyiwa uri kungoramba uchi ane mhaka nei newe. Chamungatoita kutendeukawo kuna Jesu. Mubva maitora iyaiya senguva yekusaziva. Mubva machimukumbira Mwari kuti ndiropafadze iwo hangu. Musaite godo nekwamakabva vakasimuka. Musapedza nguva kuda kuenda kuMalawi. Andimukuronga kuenda kuMalawi ka? Notenda. Musapedza nguva. Musapedza chii? Nguva. Amusi kunditeerera because imimi muruda kugara mufortuna. Zvandiri kutaura zviri kutopinda zvichibuda nekupi? Muda kunogarira penzi, moyo wenyu uri kuona magarira chii? Muchidongorera nepapenzi, haina kuona imadongorera. Kana muchizodongorera ichazowawo yenyu, kwete ipi? Kwete iyi. Saka musapedza nguva yenyu. Munhu ari kukutaurirai kuti tiende kuMalawi. Endai muchazodzoka muchindiona.